So Zimfest chandakaona ndichandakadzidza ndechekuti it's not only for Zimbabweans only. Every year Zimfest inoketa for everyone. So Zimfest kwanga kune mastage matatu, 3 mastage. Stage yekutanga ndo inenge ine maZimbabweans, ndokwa kuna na Winky D, Nisha Tease, Jazz Signal, Oriano nevamwe vesa. Ndo stage yekutanga. Ikoko ku stage ikoko yemaZimbabweans uko. Ku stage iyo inga ine maZimbabwean artists. Ndoko waiona mafamilies, mukadzi nemurume nevana vake vakayatsopfeka zvakanaka. Kwa kune macorporates, kwa kune vanhu vechikuru, vanhu, you know, those people vayazonyatsoteerera music, you know, varoda kunyatsoingenja nevanhu neaudience, nevanhu vekumusha vaida kunyatsoingenja nevanhu vari pastage. Muri kuteerera? Vada kunyatsoingenja nevanhu vari pastage. Kwanga kwakawandwa kuZimfest. Stage iyi yanga ina Oriano yanga audience yacho, you can actually feel kuti area chatiri chinoichi chine families, and these people were looking beautiful, were looking good. Kana wakanyatsovatarisa vanyatsonhuhwirira, vakanyatsopfeka zvakanaka, because ndandiriko ndiri pagrey, ndiri brown, ndiri pafair. And then pane side ranga rine stage yeamapiano. Ndopandoti mubatisise ipapo. Ndauti mupabatisise ipapo. Mazvinzwa? Kwanga kune tent yeamapiano yanga yakatovharwa zvekuti waigona kungoona makumbo evanhu chete. Kwaimbana na DJ Maporisa. Ikoko kwanga kwakazara mabum shots. Kwanga kwakazara mabum shots, vanhu vachifara. Madam Boss has come out to defend Zimbabweans who are trending on social media for not dressing well at the Zimfest event over the weekend. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimwitness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again nenyaya iri kupisa mumastreets esocial media, nyaya yemaZimbabweans anga ari kuevent yeZimfest in UK over the weekend. MaZimbabweans aya ari kutrenda because of their dressing. Kwanga kwakapfekwa mabumshot mamwe ekuti waishaya kuti ibumshot here kana kuti. So Madam Boss come out to defend them. Vapawo masides vachiti those people vari diaspora vanogeza and vanonhuhwirira. Uye vapawo yambiro kumakamerameni vachiti sometimes toraiwo mapictures anonyatsoita chaiwo mumatenderedza, chenyu kuda kungotora zvakashata nemamwe maangles asingaite. Ladies and gentlemen, without wasting much of your time, ndikuda kuti muone video raMadam Boss vachidefenda her fellow Zimbabweans. Then mapedza kuona this video, let's meet in the comment section. So guys, ndiri panapa, just a quick one. I'm not here for long. Ndidefendewo mashamwari angu ekudiaspora. Pane zvandinoda kukutsanangurirai vanhu vaMwari. I need to tsanangura something to you so that you understand. Ndoda kukutsanangurirai chinonzi Zimfest. Maonero andakazviita inini kubva pandakatanga kuya kuZimfest kusvika izvezvi pandakatenda Zimfest. What I've seen nevanhu vari kuno kudiaspora uchivaona paground, kwete painternet, uchivaona paground. Chekutanga, Zimfest, the founder, of course, I think maZimbabweans, I don't know them, but Zimfest varidzi vayo maZimbabweans akaronga chinhu chavo chinonzi Zimfest.
ndauti ini ndiri kutaura ndakamirira chi isu vagari vemuuk. Zimfest yakarongwa oro ndiye yakarongwa nevanhu vakafunga kuti ngatimboitawo something for mazimbabweans in the diaspora. Mapabata ndikuda kutaura ndakamirira vanhu vari kudiaspora because ini ndiri kugara kuno ende also nezvandaiona because ndinda ndirichi paground. So Zimfest chandakaona ndichandakadzidza ndechekuti it's not only for Zimbabweans only. Every year Zimfest inoketa for everyone. So Zimfest kwanga kune mastage matatu, 3 mastage. Stage yekutanga ndo inenge ine maZimbabweans, ndokwa kuna na Winky D, Nisha T's, Jazz Signal, Oriano nevamwe vesa. Ndo stage yekutanga. Ikoko ku stage ikoko yemaZimbabweans uku. Ku stage iyo inga ine maZimbabwean artists. Ndoko waiona mafamilies, mukadzi nemurume nevana vake vakayatsopfeka zvakanaka. Kwa kune macorporates, kwa kune vanhu vechikuru, vanhu, you know, those people vaizonyatsoteerera music, you know, varoda kunyatsoingenja nevanhu neaudience, nevanhu vekumusha vaida kunyatsoingenja nevanhu vari pastage. Mukuteerera? Vada kunyatsoingenja nevanhu vari pastage. Kwanga kwakawandwa kuZimfest. Stage iyi yanga ina na Oriano yanga audience yacho, you can actually feel kuti chi area chatiri chino ichi chine ma families and these people were looking beautiful, were looking good. Kana wakanyatso vatarisa vanyatso nuwirira, vakanyatso pfeka zvakanaka because ndandiriko ndiri pa grey ndiri brown ndiri pa fair. And then pane side ranga rine stage ye amapiano. Ndopandoti mubatisise ipapo. Ndauti mupabatisise ipapo. Mazvinzwa? Kwanga kune tent ye amapiano. Yanga yakatovharwa zvekuti waigona kungoona makumbo evanhu chete. Kwaimbana na DJ Maporisa. Ikoko kwanga kwakazara mabum shots. Kwanga kwakazara mabum shots vanhu vachifara. Kozoti imwe stage handauzi yangu ndeyechi, but paitaridza kuti pane imwe stage, I don't know kuti chichaitika ipa, but there was another stage. Ndati ndikutaura ndakamirira isu vagari vemuuk. Stage iyo yanga ina namaporisa, kwako kazara vana vasikana nesisusu vamwe vakadzi vasingade kukura vanenge isusu. Kwako kapfekwa mabum shots, vanhu vakanyatsochena. And then zvadaro ini ndakamira pastand yekubasa kwangu kwandandiri pabasa. Ndakamira kustand ikoko guys. MaZimbabweans aifamba ari into groups. Vari into groups, pa each group you could find ngupani pasina maZimbabweans chete, pani maNigerians, pani maSouth Africans, pani maEthiopians, machi vanhu kuGhana. Chinenge chiri chikwata ichi. Saka mafanza amadambosa iwe yachi patent. Wotonoti watotorwa picture nemushona but ane muNigerian wainaye anenge akapfeka bumshoti kana muSouth African vachiti amadambosa tobva kwamapiano tanzwa kuti muri pano saka tauya, this is my friend, she's from South Africa chichichichi. Ndinoti mubatisise. Ayo mwana undataka mino ndataka ipo. Ari mazvona. So Zimfest yakamixa ine ma-countries akasiyana-siyana. Kune South Africa, kune Nigeria, kune Ghana, kunewo varungu vemuno muUK vanga varimo, kozotiwo maZimbabweans echirungu, kozotiwo maZimbabweans echivanhu, maZimbabweans ekuti that they don't believe in mabum shots and also it's summer. Mbabatisisa kana chitawa. Tererai kana wakuru chitawa. Tererai. Muterera.
Saka inini ndikuona vanhu vari kutaura zvakawanda pasocial media. Ndati inini ndiri kumirira maZimbabweans in the diaspora. Ndikutaura ndakavamiririra. Chinhu chandakaona kune maZimbabweans vari mudiaspora, even vasiri maZimbabweans, munhu wese aiuya, vanhu kudiaspora vanonhuhwirira. Vanonhuhwirira perfume. Kunhuhwirira chete. And also, ndoda kutaura nemacameramen, paparazzi. In America they call it paparazzi. Paparazzi. Guys, inini chaiche handitombotorwa picha ndakavarairwa. Asi paparazzi. Paparazzi. Macameramen, tikukumbira kuti mupote muchitiprotectawo macameramen. Kune nzvimbo dzakanaka zvekuti kune vanhu vanga vakapfeka zvakanaka. Makadiwa kufokasawo nevanhu ivavasikana. Dai makangotorawo kana 1 or 2 picture. And sometimes makamera yaka anokutora neimwe engo. Andimuona izvi ndakatsvuka. Ndiri murungu kaini. Asi pane mamwe mapicha andiri kuona pasocial media ndakasviba zvekuti inyaya yequality yepicture inenge yatorwa nayo. Munhu anenge anitorawo nefoni yake kana nekamera yakewo yondiburitsa otadza kuti isusu tinozoedita katinozoedita chitsvukira tichiisa picture uchiisa temperature so. Tichiisa temperature picture. Toposa mapicha tichida. Saka ndotaura nemacameramen. Macameramen onai ndimunenge muchitisekesa, muchisekesa nyika yedu yeZimbabwe, vanhu vedu vanenge vauya kumafunctions vachifara. Motisekesa. Ipapo you were supposed to capture the moment yevanhu vari kufara vakachena. There were so many people wanga vakachena, even ivo vanga vakapfeka mabum shots, guys. Some of them ndakatovaona. You can actually unotoona ganda remvura kuti munhu ari black beauty akanyatsonaka, ane hutema hwake hwakanaka, but atorwa nekamera yamheni. Amheno kamera yamutora. Kuzimfestika, to be honest ka. Zvandakaona hwangu ndakamira kustand kwandandaka. Vanhu vese vaiuya pastand pangu. Vanga vakapfeka mabum shots. Vanga vakapfeka hembe dzisiri mabum shots. Ganda rega rinonyatsokuudza kuti vanhu ava vakaita sei. Vanhu vari kunhuhwirira vanhu vakanaka, vanhu vakachena. Of course, 1 or 2 things, 1 or 2 people you can actually see kuti uyu akanaka but haanyatsogona kupfeka. Sezvamunongondiita inini. Munoti madam boss tinokufarira but hamugona kupfeka. Ndaitozvionawo inini kuti uyu akanaka but adai amixa ichi neichi. But umwe nomwe ane mapfekero akanofarira. Inini ndaitira live ino. Vanhu vari kuita body ningirikini ndaitira live ino kuda kupopotera macameramen. Macameramen ndikukumbira kuti kana matitorowo mapikicha endai kuma offices kwenyu mobvisa mapikicha moonawo nguva yekuedita muchiti so mafilter muchiti posto. Handimugona zvandikutaura kuti inini ndakamirira vanhu diaspora. Vamwe vaivai ndati kune maZimbabweans echirungu kuzotiwo maSouth Africans anga aripo kwamapiano. Guys, dressing yekumapiano hamuiziye. Dai makaenda kutendi ipapa handikuona. Muona mapictures ari kusekuleta. Mapictures anga ari kuside kwamapiano uku. Handina mvura ndamboona picture iri kuside kwestage yemaZimbabweans. Handina. Even ku high table kunonzi ku high whatever ku VVIP handina. Mukona video yamainandi yabuda iyi. Vanga vari ku VIP kwekwe. Munhu yeye akangotora video yamainandi chete. Muona kuti vanga vakachena. Makadi kunhonga 1 or 2 3 people. Madiwo kutorawo mapictures 1 or 2 people. Kana 5 zvavo. Vanga vakanyatsopfeka zvakanaka. Guys, kuzimfest kwako kachenwa. Apasi pese panenge pakacheniwa pese. And I told you kuti munhu umwe ane taste yake kupfeka. Asi macameramen, aiwa macameramen. Kuzimfest kwangu kune mastage 3. 1 yekuma mapiano, kwangu kapfeka mabum shot, kwakune vanhu vanga vakapfeka mabum shots, vanga vakapfeka according to area yacho yoyo. Then uko kwanga kune mazimba akawandisa uko. Kwakuna na Winky Duke, kwakanyatsopfeka zvakanakisisa zvokuti. Vanhu vakapfeka zvakanaka, mashotsi avo, matrousers, madress, but cameraman akazongofocus nekwamapiano chete. Of which kwamapiano andizoziva pane anga akapfeka Zimbabwean flag.
handizoziva kuti muzimbabwe ine kana kuti muSouth African, I don't know, muNigerian or what, I don't know, but kune vanhu vazhinji vamwe ndakaona zvangu vanhu kuUK vanonhuhwirira. Ndaitofamba ndichikumbira maperfume.